Change Radio yakatoropodza bato reZANU-PF rinotungamirwa naPresident Emmerson Mnangagwa vachiti aiwa vanofambisa mashoko ekuti asingadi ngaabude kana kuti abayiwa ngaabude kuti anenge achiona kuti zvemunyika yeZimbabwe azvikonewa ngaende kune dzimwe nyika. Taona vanhu yavataura vachiti zviri kuitika nasituation yemunyika yeZimbabwe kana maconditions arimo haana kunaka. Taakuda kuti maZimbabweans adzoke back munyika yavo. Sambenda mashoko achiadvocatewa nevakomana vaChange Radio notibva subscribe like utina on the bell icon. Tipinda paindo pawanyora vachiti Zimbabwean people deserve to be in their own country. Here in Zimbabwe, ZANU-PF always sing asingade ngaabude muZimbabwe. Ndobva vanyora vachiti no schools, no roads, no jobs, poor healthcare system, high cost of living, high taxes including heart tax and cattle tax like Smith, gross human rights violation. Mashoko atiri kusiyirwa panapa nevakomana veChange Radio vachiti these situations kana maconditions awa ndo ari kuita kuti vanhu vabude munyika yeZimbabwe. Noda kuti aiwa vanhu vanokuita sekuti vakawana independence but kana tazova paground aiwa vanhu vari kurarama panguva yekuopresewa aiwa nana Smith chaivo. Noda kuti matax akakwidziwa, gross human rights, hakuna zvikoro, maroads akadhakwa, kuna mabasa. Mashoko ari kuitwa panapa nevanhu veChange Radio. Aiwa chibetudze mafungiro enyu pinai comment section medu, musava no subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.